Titambire vamoyo. Maswera sei? Maswera sei? Taswera. Kakunitsa. Ndizvona. Aiwa kokuri nani maswera zvinyi pano? Chikafu chatatoita ndokuchitanga kupa here chepamuromo kana ndokupa ichi chepabhedha. Tachakuronga ndakatogadzirira kudhara. Gatari mama gadzira. Aiwa. Asi zvakatari mama gadzira chepamuromo ndoti aiwa. Mugona ndipa chepabhedha. Ndakati kamvura yaita futi toti tonogesa ka1 chipa tatopedzera nyaya dzechekokwereka kana kuti mumbotanga madyira pamubhedha. Sezvo gataura akatobatwa akakufanira kutoshanda pabhedha saka zvakakuti handizvo tozodya saka ngatichitanga tatomboita zvepa ndine mumwe futi mubvunzo toitira pagona yemubhedha kana kuti pakati pemubhedha kana kuti ndo yakasofa ipapo ndakakugarirai zvamwe chimbokutasamurai musana sezvo makaniita ndakaniita zvinoita tona surprise kuti nhasi ndopakuwari maruwazano kwatinoenda kwemadzimai saka ndouya aiwa kutasamurai musana aiwa akataurunga akashanda tizoedu tizokurumidza kuti tikurumidze kurara aiwa angazviitika zvinombodigarira kana